Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 34 years ekuberekwa. Pandakauyawo kuno kuSouth Africa ndakabva ndachizotanga kudanana nomumwe murume uyo ainge ari mpinga. Murume uyo ainge aine mari, but paakandipfimba ndakambomuramba nekuda kwekuti ndainge ndichitya because aingofamba nemabodyguards uye zvekare aigara aine pfuti at all the times. Saka business rake raainge achiita ndere kutenga marasha kuhwange uye zvekare achizomatengesa muno muSouth Africa. Zvimwe zvacho zvaainge achiita zvainge zvisiri pamutemo, achingorarama nemadhiri. Saka ndaitya, even though ndainge ndichida kuti ange achizondipawo mari, apote achindipa mari. Chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizongoramba ndichingotaura naye. Mukoma mushure mekunge ndauya kuno kuSouth Africa, paya ndasangana naye murume uya. Upenyu ndopa hwakabva wazooma too bad. Sisi vangu vakasvika pakundidzinga vakanditi ndainge ndisingadi kuenda kubasa, but zuva rega rega ndaitomuka ndobva ndatoendawo kubasa ndichizamawo kuti ndinge ndichibatanidza zvinhu, but ndaiti kana ndikashanda ndaingova nebad luck yekuti ndaibva ndanyimwa mari yacho, kana kuti munhu wandinenge ndichishandira anongotanga kungosangana nemamwe mazibad luck obva atondiudza kuti pari zvino mari hapatomborina, saka unotofanira kutoti unge uchishanda kusvika ndazowana mari. Zvingaitawo here kuti munhu ungazonzi uri kushandira mahara uchingoramba uchingoshanda chete? Saka ndakazongogumisidzirawo ndaramwa ndagara hangu pamba. Vakabva vatanga kupopota vachiti iwewe une nungo, haudi kushanda, saka kana usingadi kushanda chawakambowira kuJoni chii? Vakatanga kundishungurudza uye zvekare vainge vava kunditsvakira varume. Ndokubva ndachizotanga kugara neimwe friend yangu, but situation yainge ingori the same. Ndipo apo pandakabva ndachizotanga kutaura naye murume uyu, ndinorangarira kuti zuva iro randakazomubvuma akatouya kutown akandibatsira. Ndakaenda kutown ndisina kana cent randainge ndimbori naro, ndichingoti ndichazopiwa mari nomumwe muIndia uyo wandainge ndakamboitira peace job. Apa friend yangu ndainge ndamusiya akamudhura, saka muIndia iye ainge achindikwetesa 500 rands. Ndokubva ndachizoti ndasvika mutown akabva andiudza kuti ndaifanira kuti tiketi chizodzoka mangwana acho because mari ainge asina. Ndichitanga kufunga kuti kwandainge ndabva uko kwainge kusina kana chikafu. Apa friend yangu yainge yakatsamwa, hakusi kunzi mari ainge asina, mari ainge ainayo, asi ainge asingachadi zvino kuramba achingotenga chikafu. Inini ndakagara, asi hakusi kunzi zvaindinakidza. Situation yainge yakangooma. Ndo pandakazoti ndiri mushop ndikabva ndachizofonera murume wewe ndikamuudza kuti kadhi rangu randainge ndiinaro rainge raramba kuti ndige ndichitepa, izvo mainge musitomborina kana senti mukadhi macho imomo. Apa ndisisina kana mari yekombi, apa kunze kwainge kwava kutodoka. Ndikatanga kufunga kuti ndingapafamba almost 8 kilometers kubva mutown uchienda kulocation. Vanhu havo vanopafamba, but inini ndainge ndichitya. Ndakamufonera akabva achizouya, ndokubva tachizoenda kuShoprite. Akabva achizondibvunza kuti ndainge ndichida kutengei kuShoprite. Ndikamuudza kuti ndainge ndichida kutenga grocery, but kadhi rangu rainge richiramba. Akabva anditi it is okay. Ndokubva tachizotenga chikafu chose icho chandainge ndichida. Akabva achizondiperekedza kulocation. Akaona pandainge ndichigara, but haana kufadzwa napo. Akabva anditi munhu akaita sewe haangambogari pamba pakaita seizvi. Ndikamuti zvino unoda kuti ndige ndichiita sei? Because kubva zvandakauya kuno kuJoni hamenowo akadeketererawo kuti ndige ndichizongosangana neminyama chete. Akabva anditi let us go to my place. Takabva tachizoenda kumba kwake. Ainge achigara ku4 ways panguva yacho iyoyo. When we arrived at the place, ndakanyatsokuona kuti kune vanhu vari kuenjoy life muno muSouth Africa. We sat down and then ndokubva achizotanga kunwa doro rake. Akabva anditi we are not going to cook anything, I'll just order a buffet. Ndokubva achizoorder
ndokubva chikafu chazouya. Mukoma takataura tikakurukura, akandibvunza kuti ndainge ndichirongei. Ndikamuudza kuti I was thinking of returning back home. Ndokubva azoti iye ainge achida kundiroora. Kubva ipapo ndingangoti ndo patakanyatsokutanga kudanana. The next morning akabva achizodzokera neni kulocation, but ndainge ndava kungofunga nezvake chete uye zvekare nemanakiro ainge akaita imba yake. After that ndakatanga kurota dzimwe hope idzo dzandainge ndisinganzwisise, mushure mekunge andiudza kuti ainge achida kuti tinge tichizoenda tose kumusha kwavo. But ndakarota umwe mukadzi achinditi haufanire kuti unge uchienda naye, kana ukaenda naye uri kunofa iwewe. But hope idzodzo ndakati ndichida kuudza friend yangu ndikangozvinzwirawo nungo. Nerimwe zuva akandifonera, painge pari pakati pawo usiku. Akati andifonera ndikabva ndatonzwa knock padoor. Apa ainge andiudza kuti ainge ari kumba kwake. Hamene kuti akakanganwa here kana kuti iye ainge achida kuzviratidzira kwandiri kuti akaromba, because ndakati ndichingodropa call ndokubva ndatonzwa knock padoor. Then friend yangu ikamuka ikabva yati, kondianiko, are you expecting a visitor? Ndikati no. Ndokubva anoka zvekare akabva ati ndini Steve, not his real name. Pandakabuda panze ndakashamisika, ndikamubvunza kuti ko motikari yako iripi? Akavhunduka akabva anditi motikari. Akabva achizofonera bodyguard wake ainge achigara kudhuze nekulocation kwandainge ndichigara nefriend yangu. Ndakabva yachizoya nemotikari. Ndakamubvunza kuti ko motikari yake yainge iripi uye zvekare ainge azvifambisa sei. Haana kukwanisa kundipa mhinduro. Takazoti tasvika kumba kwake ndopandakabva ndachizoona kuti padriveway paine dish rainge riripo. Dish iri rainge riine huku mhenyu dzainge dzirimo. Ndakaburuka ndikamubvunza kuti what was the meaning of that. Akangosimudza dish rariya ndokubva achizoenda naro kuloni kwava kuti kuna bodyguard wake ange achiuya nebanga. Ndokubva achizoslota huku dziya dzainge dziri 3. Akabva anditi ainge adzitenga. Ndikati sure ungatenga huku, wabva wangodzisiya dziri mudishi. Akabva aseka akanditi ndibatsire. Mukomana achi takadziundura huku idzodzo until kuma 2 am takangogara panze. Apa kuti ndige ndichimuudza kuti ndainge ndava kunzwa hope, ndainge ndonyara zvino, because the guy wanted to take care of me. Takazoti tapinda mumba, mukomanashi pane zvimwe zvakangoitika mumba imomo zvandisina kunzwisisa. Pakaita sekunge painge paine munhu ainge abatidza light remupassage apa tainge takagara tiri mudining, ende nabodyguard zvekare ainge ari mudining. Ndakamubvunza kuti kune mamwe marooms kwainge kuine munhu ainge ariko here. Akabva anditi kwete, tainge tiri vatatu chete. Akabva atoudza bodyguard wake kuti it was time for him to go. Ndokubva achizoti ainge ava kuda kuperekedza bodyguard wake kumotikari. Vakangoti vachingobuda panze, light riya rakabva rabatidzwa rikadzimwa zvekare. Mukoma ndakabuda panze ndichimhanya ndokubva ndavashaya. Ndakadanidzira zita rake mushure mekunge ndaona kuti motikari iyo yatainge tauya nayo ichidrivwa nabodyguard wake ndainge ndava kusaiona. Ndakangoti ndichikonopinda mumba kwava kumuona murume uyu ainge akagara zvake pasofa achinwa doro rake. Ndakamubvunza kuti ainge azvifambisa sei. Akabva anditi the sliding door of course. Ndikati iwe, so you mean kuti ndanga ndiri panze ndichikudaidza iwe ukangoramba wakanyarara chete? Akabva anditi yes of course, it is because I just wanted to enjoy my moment of peace. Light rariya takaenda kunorara richingobatidzwa richingodzimwa, waitonzwa chiswichi chichitoti ka chobva charira zvekare munhu achibatidza nekudzima. Ndakamubvunza kuti ndo zvaraigara richingoita here? Akanditi kwete. Takazoenda kuZimbabwe ndokubva tambonogara kumba kwavatete, asi vatete vakaramba. Ndikatoti zvimwe kuda vatete vangu vainge vachindinzwira godo, asi kana baba vakaramba, because tiriko kuZimbabwe ndakatombomuudzawo kuti zvaainge achiita zvainge zvisingaite. Takazosangana nedzimwe shamwari dzake vainge vaine motikari dzinodhura. Vakauya pamba pavatete, they were causing a scene, vachiridza maredhiyo mumotikari uye zvekare vainge vakapfeka kuita sekunge maNigerian. Saka vatete vangu ivo vanonamata.
ende zvinhu zvakaita saizvozvo havatombozvifarire. Saka mushure mekunge shamwari dzake dzauya dzichidhiraivha mazimotikari anodhura, ndipo apo pavakazoti munhu wako uyu haasi right, anonamata here? Ndikabva ndati kwete. Vakanditi kana asinganamati anoita nezvei muupenyu? Ndikabva ndavaudza kuti iye ainge achiita zvechivanhu. Nerimwe zuva takati takagara, vakabva vamubvunza kuti wai iye ainge asinganamati, asingaende kuchechi. Akabva angoti tete, inini ndasiyana nedzimwe mbavha dzinonyepedzera kuenda kuchechi. Ko ndingagoendereiko kuchechi? Inini ndichirarama nemadhiri. Zviri nani kuti ndinge ndichingopira kumidzimu yangu, nekuti ndo inenge ichindipa mari, than kuti ndige ndichinenda kuchechi ndichinonyepera vanhu, inini ndichiita zvekuraramawo nemadhiri. Saka vatete vangu havana kana kumbogara vakamufarira. Mushure mekunge vamubvunza kuti iye ainge achazondibvumidza here kuti ndige ndichizoenda kuchechi, haana kukwanisa kupapindura ipapo, asi akangoti kana kuri kunzi kwedu kukanzi kunenge kuine zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichizoitwa, semukadzi wangu anenge achifanira kuti ange achizoparticipata. Izvo zvakazotsamwisa vatete. Vaigara vachingoitisana nharo, plus vatete vakazoti ipapo patainge tigere pamba pavo, hanzi vainge vongorota hope dzinotyisa. Vairota tiri pamuchato wangu ndichichatisiwa noumwe murume uyo ainge akavharwa kumeso kwake nemucheka mutsvuku, zvichinzi ndiye murume wangu. Ivo vatete vaiti ndaizotanga kuchema ndichiti haasiriye murume wangu ndeuyo, vachibvira iye murume uyo wandainge ndichida kuzoroorwa naye. Asi iye aibva aramba, obva ati haasi mukadzi wangu, iyeye uyo waari kuramba ndiye murume wake. Ndaiti kana ndikavanzwa vachiridza mhere pakati pawo usiku, kana ndikada kuenda kwavari, iye aibva anditi usaenda ikoko, sezvo tainge tichingorara musame room iyo yatainge takapiwa navatete vangu. Akazoti aenda kunozivisa hama dzake apa date remarooro tainge tatoripiwa nechekare. Then baba ndipo pavakazouya vakabva vachizotaura navatete. Vatete vangu vakanditi unokwanisa kurwadziwa zvako, but uyu haaiti. Kana baba vakatadza kuzvinzwisisa panguva yacho iyoyo, vatete vakazoenda neni kumba kwavamufundisi. Ndikabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonamata ndotsanya, uye zvekare ndaisafanira kuti ndinge ndichizoramba ndichisangana naye pabonde tisati taroorana, nekuti zvainge zvisina kunaka. Ndakabva ndachizomuudza kuti ndainge ndambodzokera kumba kwavabereki vangu, yeti ndainge ndichiriko kumba kwavatete. Apa date riya remarooro rakabva rachizonzi to be announced. Panguva yacho iyoyo as a family takabva tatanga kutsanya nekunamata. Murume uyu akazopenga. After 3 days tiri pamutsanyo tichinamata, kana varisa amai vangu vakaenda pamutsanyo uya weday and night vachingotsanya chete, ndo pandakatanga kurota hope dziya dzaigara dzichingorotewa navatete. This was the second day when we were fasting. Ndakati ndakarara ndikabva ndatanga kuzvirota ndainge ndakaunganirwa nevamwe vakadzi, asi vakadzi ava vainge vakandiunganira vainge vachiita sekunge vainge vakasoshaika kudhara. Ivo zvekare vainge vakaroorwa naye murume uyu ainge achida kundiroora. Vakauya kwandiri ndokubva vanditi wedding dress rako rakanaka, ko wakaritenga kupi? Ndokubva ndatovaudza kuti ndainge ndakaritengerwa nevamwe vatete, hanzvadzi yake, sezvo ainge akandiudza kuti kune vamwe vatete vari kumhiri kwemakungwa ndo vachazokutengera wedding dress. Uchazongovaudza type yaunenge uchida, kana uchida tinokwanisa kuzoenda onosarudza ikoko. Saka vakabva vati vatete vaya neniwo ndivo vakanditengera, asi iri ravakakutengera rakanaka wani. Saka vakadzi vaya vakabva vatotanga kutondiita make up. Nguva yakazoti yakwana yekuti tinge tichibva kuhotel kuya. Ndikabva ndavaudza kuti taifanira kuti tinge tichienda, nekuti bhazi rainge richifanira kuti ringe richizotitakura isusu nevaperekedzi rainge rasvika. Ivo vakabva vati isu ticharamba tiri muno, nekuti hatikwanise kuti tinge tichizoenda newe kumuchato wako. Pandakati ndava kuda kunobuda ndakangocheuka ndobva ndaona kuti
vakadzi vaya vose avo vandainge ndiinavo vachindipfekedza vachindiita makeup vose zvavo zvainge zviri zveskeleton. Ndakabva ndachizomanikidzwa kuti ndige ndichizopinda mubhazi. Ndakangoti ndichingonopinda mubhazi ndakabva ndachizotoita sekunge ndainge ndatova slave ndisingachatendedzwi kana kuita sei. Takazoti tasvika apo pavenue painge paine muchato, ndakaona mari yainge yakawaridzwa everywhere. Mari yainge yakaita kuwaridzwa everywhere. Ndichifamba ndiri pamusoro pemari ndakaita zvekusimudzirwa ameno chimwe chinhu chainge chakanditakura chichita sekunge chainge chichibhururuka neni. Ndakati ndakatarisa amai vangu, hongu amai vangu vainge vachifara but vakabva vatanga kuchema. Vainge vakapfeka hembe dzinodhura. Ndakavatarisa ndikaona kuti vainge vatori nemakii emotikari. Zvose zvainge zvichiitika ndainge ndichizviona kuti vainge vakatobva mukutengerwa motikari nemurume wandainge ndichida kuchata naye. Ndakazoti ndasvika kumberi kwava kutanga kutsvaka murume kuti murume ndingamuwana here. Handina kukwanisa kumuwana. Ndikabva ndatanga kuchema ndikati ko murume wangu aripi, wacho wandiri kufanira kuti ndige ndichizochata naye aripi. Vanhu vose vakabva vatanga kuchema sekunge tainge tatova pamariro. Vanhu vose mukoma hembe dzavo dzavainge vakapfeka dzakashanduka dzikabva dzachizova dzeblack, including gauni iro randainge ndakapfeka rakazova gauni reblack. Ndichitarisa vanhu vose vainge varipo ndakabva ndaona kuti vainge vakachenuruka vose vachiita sekunge vanhu vakafa and they were no longer responding. Chandaingoona ndichikuti vainge vachingoyeredza misodzi chete. Ndakaramba ndichingochema ndichiti ko murume wangu aripi, wandiri kufanira kuti ndige ndichizochata naye ko aripi. So it was a garden wedding set up. Then ndo pandakabva ndachizomuona achidongorera. Ainge ari kumashure kwestage iyo yainge yakagadzirwa. So inini ndainge ndakamira pastage pepe ndichimutsvaka. Ndikabva ndamuti naiwe ko why usiri kuuya kuzoti tinge tichizoita mavows edu, kasi uri nervous, uri kutya here? Ndokubva atongonyangarika. Ndakazomuona zvino ainge agara padhuze nevabereki vangu akabva achizonongedzera kwainge kuine imwe motikari. Then ndo pakabva pachizoburuka umwe murume uyo ainge ari mutsvuku uyo wandakazonzi ndiye ainge achazova murume wangu, ndiye wandainge ndichifanira kuti ndige ndichizochata naye. Murume uyu ainge akapfeka rimwe ziheti seaya maziheti anopfekwa nemacowboy. Ziheti iroro rainge riri reblack but ainge akavhara chiso chake nedurek yainge iri yered. Ainge akapfeka kuita sekunge muNigerian aifamba achisimudza tsvimbo yake. Ndo pandakabva ndati ko munhu uyu why akapfeka hembe dzakafanana nehembe dzakamboya dzakapfekwa neshamwari dzemurume wangu. Pandakangofunga nezvavo varume vava ndakabva ndachizovaona vainge vari 7. Umwe noumwe ainge aine motikari yake. Vakabva vachizotanga kuimba vachipembera vachiti mukadzi wedu uyu, mukadzi wedu tamuwana. Vainge vaine tsvimbo vachifamba vachiimba. Ndipo pandakaramba ndichibvunza kuti ko murume wangu aripiko, because iye ndainge ndava kusamuona. Ndakazongonzwa izwi rake achinditi uyo ndiye murume wako, kana kuri kunzi ukazova mukadzi wangu, kana ukabvuma kuzova mukadzi wangu, ziva kuti uyo ndiye achazova murume wako. Pandakaramba ndakaskrima ndikamuka ndichiridza mhere. Ndikabva ndangonzwa zvichinditi namata. Ndichingonopedza kunamata akabva andifonera akabva andiudza kuti ainge ava kusada nezvangu. Ndakarwadziwa mukoma nekudawo kwekuti ndainge ndatoudzawo mafriends angu kuti I was about to get married. Ndakangoramba ndichingomunyengerera akabva achizoti it was okay. Koma zuva remarooro rakazoti rasvika. Vabereki vangu vakanditi ndozvawada here? Ndikati hongu. Baba vangu vakazoramba mari nekuti iye akauya neconvoy ainge aine mafriends ake. Motikari dzavainge vainadzo dzaisvika kuma 30 something apa vachiita noise vachiridza maradio. Mapfekero acho avainge vakaita akavhundutsa kana vanhu vose vainge varipo. Akabvunzwa kuti ainge aine hama dzake here, akabva ati kwete. Apa iye ainge achizviita munyai nekuti ainge aine mari. Saka
ndiye ainge ari munyai zvekare. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakashamisa hama dzangu dzose. Baba vakagumbuka, even though ainge aine mabricks emari, akati ndiyo mari ainge ainayo, there was no need yekuti vange vachimurakidza list because mari ainge ainayo yakawanda. Saka list ravainge vanyora yainge ingori nhau yekungosainirana pasi tobva tapedzerana. Mukoma ainyatsokurakidza kuti ainge asitomborina kana respect zvachose. Baba vakairamba mari yacho iyoyo. Ndakarwadziwa mukoma kwenguva refu, asi ndakazongosvikawo pakuzvigamuchira ndikazviudza kuti it was okay. Mushure mekunge ndarambana naye ndopaakazotanga kudanana neimwe friend yangu uyo ainge ari kuUK, aitovawo desperate for marriage zvekudaro. Vakadanana but musikana uya akazoshayika, akauya kuZimbabwe achiti she is coming for a holiday, but ndainge ndatoudzwa neimwe friend yangu kuti ainge akamuudza kuti ainge ava kudanana naye murume uyo wandainge ndakambodanana naye. Ndikangoti it is okay, achazvionerawo ega. Hameno kuti vakazvifambisawo sei, kuti akazviona here kana kuti haana kuzviona kuti the guy ainge akaromba, but akazongotanga kurwara, haana kana kuzokwanisa kuzodzokera zvekare kuchando. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo mukoma. Zvinhu izvi kana zvichiitika zvinongoitika usitomborina kana kumbotarisira. Ipapo murume iyeye ndakasangana naye ndiri desperate. Ndasangana naye ndiri desperate kudaro kwava kufambawo ndichiudza mafriends angu kuti ndainge ndava nemunhu ainge achida kundiroora, zvikabva zvachizondipa pressure. Neapo pandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita let go, ndakazviudza kuti I cannot let him go because munhu uyu ane mari. Kana mukapostawo nyaya yangu mundizivisewo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Zvakanditorera nguva kuti ndinge ndichizodata zvekare nekuti ndainge ndava kutya chinonzi munhurume, uye ndaipota ndichirota mukoma wake. Vaitouya kwandiri vachiti mainini, onai zvandakaitwa nemunin'ina wangu, ndimi munokwanisa kundisunungura. Ndiri kuona kuti mune simba, nekuti kubva zvamakarara mumba make ndakanzwa izwi richindidaidza, ndauya ndibatsirei. Ndakazotonamatirwa navamufundisi kuri kutodzinga mweya wemukoma wemurume iyeye, because vainge voti enda kun'anga, kana waenda kun'anga then ndichazokwanisa kupiwawo masimba, nekuti kunzvimbo kwacho kwandiri ndakatsipikwa. Ivo ndichivarota vaitonditora ndobva ndaenda kwachihota kumusha kwavo, ndobva ndatoenda paguva ravo, vobva vanditi ona dombo iri. Dombo racho iroro ndakati ndakaritarisa, it was not even something that was suspicious. Zvaingorakidzawo kuti munhuwo akangononga dombo akasvika akangorigadzikawo pedo neguva ravo nechekumusoro. Vakabva vati dombo iroro ndo rainge rakashandisiwa pakutsipikwa kwavo. Saka vakati ndaifanira kuti ndige ndichienda kunoudza n'anga, chero n'anga zvayo, zvose izvo zvavainge vandiratidza. Ndakabva ndachizoudza amai vangu, ndakatomboda kuenda kun'anga ndiri ndega. Mushure mekunge amai varamba, vakabva vati hakuna zvinhu zvakadaro, idhimoni rauri kurota. Then ndakabva ndachizovarota vachichema vachinditi chinondirwadza vana vangu, iwewe neni hatina ukama ende handina dzinza newe kuti ndirambe ndichikutambudza, hazviite, asi vana vangu ndivo vanondirwadza. Pandakanzwawo izwi rako, ndisunungurewo, vana vangu vari kutambura, ndisunungurewo. Ndokubva vatanga kufamba vachichema vachidzokera kuguva kwavo. Ndakazovaona vachinorara pamusoro peguva, vakabva vazotora dombo reria. Dombo iroro vakati varisimudza rakabva rachizova zidombo rainge rakakura. Vakabva varigadzika mumusoro mavo, vakabva vatanga kuchema vachiti ndakatsipikwa kani, ndakatsipikwa, ndiri kunzwa vana vangu vachichema, vana vangu kani. Ndokubva vati zii, vakabva vanyura muguva. Saka izvozvo ndo zvainge zvichindirwadza ndisingadi kuenda kunonamatirwa kwavamufundisi, asi ndakazoenda ndikanonamatirwa. Kubva ipapo kusvika pari nhasi handina kana kuzombovarota, asi mwoyo wangu unorwadza mukoma. Ndiyowo nyaya yangu. Kana mukaposta ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa hanzi vaichema vachiti ndakatsipikwa akagadzika dombo mumusoro mangu saka ndikwanise kubatsira mhuri yangu. Hey, zvakangooma hazvo veduwe.